Vadikani mfaro wedu kusangana nemi pane chinochukua chemhemberere. Tiri muchirongwa Mike Samba Show, chirongwa cheupenyu. Tiri kurakidza pasi rose kuti mufunge kuZimbabwe variko vanozvigona. Saka tinovadaidza tichivadai vachiuya tichivapemberera pano pachikuva chemhemberero. Asi hatigoni kupinda kamuchikamu chino tisina kutenda vakotsveri vedu vanotipa masaisai ekuti ini nemi tigone kukurukura pasi rose vedandemutande. Mike Samba Show is powered by DANDEMUTANDE. NeDANDEMUTANDE zvinoitika mufunge, rambai muchitandadzana nesu. Munzwe kuti nhasi tinani. Muri kuona kuti Zimbabwe ine mazera akasiyana siyana. Pano pachikuva panouya vadiki, panouya vari pakati nepakati, majaya nemhandara vanodonzva vakadi kana vachingozvigona chete. Nhasi ndine nyanzvi inodadisa. Tinoita manyemwe kana tichiona vana vedu vachiita zvinhu zvakadaro. Regai ndikurukure. Wakadiko Zimandara? Ndiri nani mama, muri sei? Ndinofara zvangu. Upenyu nemabasa zvakadii? Upenyu uri naniwo. Aiwa, zvakanaka. Tinoziva kuti tine mazita akawanda mukati muupenyu mune mabasa edu. Mamwe ndepachivhitivhiti, mamwe paredhiyo, mamwe madunhurirwa. Iwe kana ndati zvisume kunyika, unonzani? Ndinonzi Charlene Furusa. Furusa ndiro rekutorwa, saka paredhiyo munondinza ndichiti Charlene Furusa. Mangweni tombo mpaka mpichana. Asi zita rakazara. Ndiakatipa munhu. Aiwa tinozvitenda, tinotenda naye mukwasha zvakare, tinozvitenda. Ndanga ndichida kuti umbotanga wandipa kanhoroondo kaunosununguka nako kako kekuti munhu isandwa kuti imboenda zvako. Kaduku asi wapeta katingati pachirungu summary. Inini zvangu summary yangu inotanga ndine 6 years. Nekuti ndaifarira kungoona zvinhu paTV ndichiteedzera zvandinoona, ndikaona advert sei ke insurance company. Ndokateedzera kuti vari kutaura sei kuti neniwo ndikwanise kuita sei kutaura zvakadaro. Kuchikoro ndaitoita zvematheater play. Zvaitongondinakidza kuti ndifadze vanhu ndichikwira pastage ndongoita kamutambo katinenge katapiwa naticha kuti aiwa this year tiri kuita toti nyaya yaJesu yekuzvarwa kwaJesu. Ini ndobva ndoti aiwa neniwo ndiripo saka ndiiseiwo pastage. Zvaindifadza kuita izvozvo zvakanyanyisisa. Saka 6 years ndopandakatangira kuzviita izvozvo. Aiwa iropafadzo chaiyo. Tinotenda. Saka ngatifambai zvedu neupenyu. Vadikani, Charlene akadengezera zvakawanda. Munozviziva togara tichitaura kuti vanhukadzi vanodengezera. Tiri kuona kana vanhurume vari kudengezera zvakawanda, asi regai ndiite zvokuverenga. Togozopinda muupenyu hwechimwe nechimwe. Inzwai zvaakadengezera. Film and TV director, actress, voice artist, radio personality, news anchor, translator and copywriter. Zvese izvozvo zviri pari. Zvakawanda zvekuti tikada kuti tizvitaure tinoswera tiri pano, asi tichanhonga zvimwe kuti tipinde mazviri. Panyaya dzatanhonga apa ndezvipi chaizvo zvaungade kutanga kusimura? Ndingati pa film and TV acting ne directing. Ndo pane moyo wangu wese. Imbotitaurira kuti unenge uchiitei nekuti pamwe wadiwa nevateereri vari kutandadzana nawo havanyatsotibata. Tingati zvinozivikanwa nevanhu vakawanda senge vanomati madrama. Saka zvamunenge muchiona paTV kuti kunenge kune story inenge ichitotaurwa ichitoti ninge yakabva pa achienda uko. Azvingoitike. Panenge pachida munhu behind the scenes anenge ati aiwa ningi chisimuka umire apa wozodai kuitira kuti munhu ari kumba akwanise kuteedzera story yacho. Ndo directing yacho yandinenge ndichiita. Saka chero music video amunoona senge anana Nyasha David ndo zvandinoita kuitira kuti aingoiti music inongobuda ichienda. Panofanirwa kunge paine nyaya inoteedzera music yacho. Mashoko akanaka makukuti ekuti tinyatsonzwisisa nokuti zvatinoona zviya vamwe ndoziva kuti kareko vaimboona kana zvakaita zvana baba Rwizi nana mai Rwizi kuti nhasi amai Phineas ndo vari kukwira hachi.
Inimi nhasi ndimi muri kusakura kumusha. Zvino vana vedu vakazvibata, vakuzviita. Ndiko kudirecta kwavanenge vachiita ikoko. Tinoda kuzvitenda. Ndinoona kuti iwewe uri mushamarari kunyange paredhiyo. Zveredhiyo zvakauya sei? Zveredhiyo tingati zvakawira izvozvo zvekuteedzera advert ndinenge ndaona paTV. Kungonzwa izwi rangu ndichitoti asi ndogona kungotaurawo. Ndikakudzai from grade 1 to grade 7 ndaigara ndawina inonzi best reader prize. Ndichifunga kuti okay ndaizvifarira hangu ndisingazivi kuti zvinogona kuunza mari mumwe musi. Pandakangonzwawo maauditions ndopandakapinda ndikati aiwa ndichikumbirawo kungoedza kuti tione kuti zvinobuda here. Zvikatobuda saka izvino zvinda kutoverenga news dzeNdebele nedzechirungu every day. And for me ingori nzira yekuti nditaure nyaya yangu. Mashoko akanaka, mashoko makukutu. Manzwa chisikana chiri kutaura kuti anotaura zvechirungu, anotaura zveSindebele, anotaura zvechishona. Mitauro yakasiyana siyana. Regai titi kuvabereki nevatariri vevana, kana maona zviri kuitwa nemwana, isai moto, isai manyowa, sumudzirai. Ari kutaura kuti aiverenga. Kune vana vari kugona kuverenga kumba uko. Musangoti uyu sarudzai anoverenga chaizvo, anoverenga. Panobuda nyaya, panobuda ngano. Tiri kuenderera mberi. Ndiri kuona panapa uri director at Motion Zebra. Motion Zebra chii? Film production company yatakatanga nemurume wangu. Saka mwari vakatongotigonera kuti takatosangana vanhu vanoda film ipapo. Saka iye ari behind the camera, anoedita, anoita color grade. Inini ndendiri kumberi kwacho nekudirector kwacho. Saka ndiyo Motion Zebra. Tinotenda Mwari nokuti vamwe vanomboti zviuya zviwanane, asi apa zviuya zvakawanana. Asi ndoda kuziva kuti kuzebra makaichuza sei, makaisarudza sei zebra? Yanga ingori nyaya yokuti tafarira zita. Tati chingoda zvinhu. Makorokoto. Mina ngumadhuve. Yes, bongo sami. Ngumadhuve. Yeah. Lati singodhuve. Samaita tembo. Yeah. Saka ndabva ndapafara nokuti ndikanzwawo pakanzi zebra. Ndibva ndavhunduka kuti sekuru vangu. Ndisekuru. Aiwa, ndizvozvo tinozvitenda zvikuru. Tinoziva kuti kana muchinge mabatana mumabasa amunofarira zvinhu zvinotsvedza zvichifamba. Ndiri kuona kuti wakawana mubayiro muno kunze kwenyika 6 times kana kuti rutanhatu. Ngatimbopindai mukuwana kwe nekuti munoziva kana munhu uchinge uchiwana iwa tinoti maawards zvinhu zvinoshamisa, zvinhu zvinokusumudzira pabasa rako, zvinoda kuti uite. Ukawana award gore rinouya wakuda kuzowana ipapa, ngatimbopindai muawards ako tenzwe. Ndizvozvo maawards aya akanangana netheatre. Acting yangu handingoitiri paTV, ndinotoitira pastage. Saka theatre ndiyo yakatondiwinisa maawards mamwe acho. Mamwe ama-awards ndeyekuita ma-voice over. Saka pamunopinda muzvitoro muchingonza zvichinzi welcome to Ningi Ningi, tengai zvakati chero paredhiyo chaipo zvichinzi pane advert yakati inenge ine voice inenge ichitaura. Ndo zvandinoita pakuita voice over artist. Saka iyo award ndeye Africa yese. Yanga iri ku Ladies in Media Awards. Mai vanobva vatadza kuzvibata, vanobva vapurudza. Afrika yakakura, vadiwa vatariri nevaterere. Zvino kana paine mwana wedu wekuZimbabwe anenge akamira kunzi abva kuZimbabwe awina paAfrica yose, Mwari varopafadze basa rako. Urambi uchishingirira uchienda kumberi nebasa rako. Ndiri kuona kuti unoita zvakawanda. Wambotaura uchiti imomo mutheatre, imomo mumadrama, imomo muzvii unenge uripo. Pamwe tingangofadzwawo kunzwa kuti wakamboacta urichi, ukazoacta urichi. Ndichiri kurangarira pandakatanga kuya kuHarare ndakaita drama neZBC. Vaiedzawo kundidzidzisa kuti aiwa shona yako yakadai inofanirwa kudai. But pandakazonyatsodzidza shona chaiyo. Ndikuiona kuidambura. Ndikuzama. Pandakakastwa mudrama rinonzi Pedyo Kure. Ra Aaron Chiundura Moyo. My way.
pekutanga ndakatovaudza ndikati aiwa inini shona yangu hainyatso kanzi aiwa zvina basa ndokunyorera chirungu yakanaka ndisingazivi kuti vari kundiguruma vakazondiudza after kuti aiwa ndakazviita on purpose kuitira kuti udzidze saka vakandipa lead role vakazondinyorera script ranga rakazara nezvona. Asi wakazviita? Ndakazviita nekuti ndaida kufadza director wangu kuti aiwa director vati ndidai zvokuti next production yavakazoita ndakazoita production manager wavo nenhau yokuti vanga vandiisa pai apa kuti mwanangu ndokudzidzisa ndikati modzidzisa inini munhu wandaigara ndichiona ndichikura tichikuonai ana dok kuti my way kai kutivi ndosvika sei ezvino zvinanda kutodzidzisana Aron Chiundura moyo saka izvozvo zvakatondibatsira kuti ndizive malanguages akasiyana-siyana. Ndizvozvo chaizvo vadikani ndo zvinonzi mukati meupenyu mukadzidzisana vakadzidziswa vakadini kusirana chitanda nditi maimbotiona muchitasa kuti ndo vanhu vepaTV iwe wamunhu paTV wamunhu paredhiyo zvinogoneka vadiwa vatariri heri ujira kufuka kana kuwarira muri kuona kuti akashingaira. Saka marudzi edu iwo isusu basa redu ndiri kukurudzira marudzi edu ese ari 16 kana kuti ari 16 munozviita kana mazvikwanisa. Charlene akaita nhasi ari kutozvigona ari kuzvitaura saka chidaka chemwoyo wako vakuru vedu vanobva vati chembere kwachivi yakabika mabwe vanhu vachimuudza kuti hapana muto unobuda umu asi yakabika mukabuda muto ikanwa muto handei ndiri kuona nyaya yako yakakura yauri kuita. In 2024 she was appointed as a member of the National Task Force by the National Arts Council of Zimbabwe. Zvanga zvaita sei kuti unoitei ikoko? Kuti one of the things yandiri kutendera izvezvi ndezvekuti National Arts Council pairi yakutoda kunzwa kuti mafilmmakers muri kuti chii. Ndichiri kurangarira muna 2023 if I'm not mistaken kumanama awards board chair we National Arts Council akatoti 2024 is the year of film going forward. Saka zvakatoita National Arts Council ndezvekushedza mafilmmakers akasiyana-siyana vakatondikumbira kuti aiwa kana uchikwanisa uya wotipawo maonero ako kuti film inofanirwa kuita sei kuti tiendere mberi tisvikewo kune dzimwe nyika. Saka ndokupinda kwangu kwandakaita National Task Force yeku come up ne-film strategy yatakutoshandisa kubva 2025 to 2030 ma-policies atiri kuda kuona hurumende ichitotibatsira nawo kuti aiwa tisimudzirikewo semafilmmaker muZimbabwe. Makorokoto ndokurongeka kuri kuita zvinhu ndiko kugadzirika kuri kuita zvinhu nekuti zvinhu izvi taizviona saka tiri kutika regai tivapemberere pachikuva chemhemberero taizviona tichinzwa kuti ndezveku-Lagos ndezvekwakati isi taakuita zvekuno kuZimbabwe taakutaura zvekuno kuZimbabwe taakudada nevana vedu vekuno kuZimbabwe nekuti vari kuzviita. Tinoona kuti iyo pamafilmu ipapa pamadrama pamamovie ipapa zvimwe zvinobva zvabuda zvakaita chokwadi chaicho zvekuti munhu anenge akutozoti uyu zvakari kupota achibata vanhu kwiyo apa asi tsotseri uyu zvaari kubva azodai izvi kupopota kudai iki ini ndiri munhu aifarira mamazuka ndaiona kuti vaiti kana vachiita vakaridza tsamwa wainyatsonzwa kuti amai vanotsamwa. Imi munozviita sei kuti kana vanhu munovaudzei kuti zvibude sezvazvinofanirwa kuti zviite noti haufaniri kuita semutambo unofanira kuita sezvazviri munozviita sei? Ndikuudzei kanyaya kakamboitika pane pandakamboita drama neZBC. Story yacho was about a girl who was being ill-treated nema-sisters ake vanga stombori ma-step sisters but panga pangori neka-tension mumba. Saka inini was cast as one of the evil step sisters. Manje utsinyo ndaita pa screen. I remember back then I was not driving it. Saka ndakabuduka mukombi hangu ndakutoda kuenda kumba ndikamiswa nevamwe baba zvikanzi nai mwanangu unoitirei utsinyo wakadaro. Ndezvekuacta tiri kuedza kubudisa story kuti aiwa tisashungurudzane mudzimba umoyo nekuti ndonyaya yako yaienda.
ndizvozvo chaizvo nekuti vamwe vanenge vakutofunga kuti ndizvozvo asi ndiregai ndirambe ndichingokuti makorokoto nekuti muri kuzviburitsa. Unoziva mazuva nemakore akati pfuurei taiti tikanzwa kuti DSTV taibva tati nyika yabatana nedenga. Ndizvozvo tikanzwa na Netflix asi makuzvibvongodza muri kuzvifambisa sei? Handisi kuda kukunyeperai patakanzwa kuti movie ratakaita rakaproduced naJoe Njagu inonzi Cook Off. Rikati vatavha mutambo mukorokodza Njagu. Njagu katiri kukureva pano makorokoto muri kuita zvinhu zvakanaka vana vemuZimbabwe. Enderera komberi isingaite nekuti patakanzwa kuti yakutoenda paNetflix takati aiwazve. Mama, I made it. Ndizvozvo kuti aiwa takatotenda and yakatorana for 4 years. 4 years iri paNetflix. Upenyu chaiwewo. Saka aiwa kutotenda kuto inini zvandakaona zvakakosha kuwana producer anoziva zvaari kuita. Onko. Munhu anozomanya nenyaya dzako kuti aiwa imimi magadzira chamagadzira wanai munhu anozokusvitirai chinhu pamaplatforms ari nani anoonekwa nemunhu wese. Ndizvozvo mashoko makukutu mashoko echenjedzo kuti aiwa ngapaite munhu akavhurika uso anoziva kuti tikaisa apa tikaisa hazvibatsire vadiwa tari nevateereri kuti muita chinhu chakanakisa choita kunge chakwidibirwa mahari. Aiwa akaona nhasi tina Charlene panapa ari kutiudza zvavari kuita. Takavhunduka tichinzwa nyaya yekuDurban kuti kumana imbopinda tinzwe payekuDurban. Panyaya yekuDurban izvozvo it was the first time National Arts Council payakatumira vanhu kuDurban. Vanhu vanosimbozviendera nemari dzavo but apa National Arts Council yakazoti aiwa tiri kuda kuti tiendese vanhu mafilm practitioners ari kutopractice munomu kuti tinotsigira inonzi film policy yedu yatakalauncha end of last year. Vanhu vazive kuti muZimbabwe kune zviri kuitika. Uyai mushande nesu kuti Zimbabwe iite film destination. Izvezvo tiri kutoziva kuti kuNew York kune Statue of Liberty. Tozviziva sei nefilm. Saka tofanirwa kuti the whole world should know kuti kune Great Zimbabwe sei nefilm. Kune Victoria Falls nefilm. Saka tiripo kuti tikwanise kuzviita izvozvo. Saka kuDurban Film Festival yatakaenda takazoita co-production agreements atiri muchazomanza atobuda kambatanidzwa nema-countries ari muSADC region, ma-countries ari the rest of Africa. Ndikakuudzai mama vanhu vanga vachitoshamisika kuti muZimbabwe mutori nema-production sei tisingazvizive. Nokuti tatanga tisati tane zvikuva pekuzvipembedza. Ndiri kuona tiri kutaura pano imimi kumafilimu ikoko muchataura vanhu vanofanira kuziva nyika yedu. Ndizvo saka tiri kuti kuZimbabwe zvakazara. Vanhu vekuno kuZimbabwe Mwari vakatiropafadza nekuti ukatarisa vanhu vakawanda vari mumabasa iwaya vangave makamerameni vangave maproducer vangave madirector emafilms vangave vamwe vacho havana kuzviendera kuchikoro. Havana kuzviendera. Saka chiona kuti Mwari vanenge varopafadza sei. Vamwe vanenge vachitoti vakamboti batei vakati tarisei oenda kubhuku. Unotarisa kudai kuti panoda kudai akauya akati oenda kubhuku. Asi kana kuri kuno kuZimbabwe vanongodadamura. Tisiri kutaura zvemafilimu chete. Iko kuno kuZimbabwe mukaenda mumisha iyoyi yakatipoteredza kuri kugadzirwa furniture inotyisa nevana veZimbabwe. Kuri kuimbwa nevana veZimbabwe. Kuri kuitwa zvakawanda wanda. Ndanzwa wataura mumuimbi ane mukurumbira takambomupemberera panapa tatata. Munoshanda sei naye? Tingati nyasha ndi nina wedu tingati. Takabvira naye kure vaizivana natafadzwa kwandakaroorwa. Inini patakazowana nawo ndokuti atoita nina wangu. Ndo pakatanga ukama. Ndo pakatanga ukama achitongoita kudreamstar pane manga muchitaura kuti tinosgara tichiona singa ana America's Got Talent shows akadaro talent search munomu muZimbabwe ndokwakabvira nyasha David paDreamstar iri talent search competition inini ndaipresenta ipapo ndokuumba ukama hwedu. Ndizvozvo mashoko akanaka kubatsirana. Hanzi ukaziva mumwe shamwari yeshamwari shamwari ndozvatinofanira kunge tichiita. Ukazivawo mumwe
asi kune vamwe vane mwoyo wakaipa wokuti ukati ndipinzoka apa unoona tichazotokutaurira kundidaiwo tichazotokutaura. Panapa Charlene ari kutaura kakubatsirana kavanoita, kakudyidzana kavanoita, nekuti munhu waunobatsira nhasi haumboziva kuti mangwana anenge apamusoro kupfuura iwe ozokubatsira zvikuru. Nekuti pano pachikuva tinogara nzwa tichinzi amai muri kuona kuimba kwandiri kuita uku ndimukoma japress, amai muri kuona kuimba kwandiri kuita ndimukoma ningi ndiningi. Ndozvatinoda mweya wakadaro mukati meZimbabwe, kuti batsira hama yako, zvaunoziva taura, hazvisi zvako zvimwe zvaunovanza, taura. Kubatsirana nevamwe ndiko kwakanaka. Wataura pamusoro pekuti uri translator, unenge uchipirikira chiko apa? Ndebele, kunyanya ndebele news dzamunonzwa tinenge tatora news dzemakuseni ne-mid morning dzechirungu todzisanganisa totranslata. Ndo translation yandinoita. Ma-advert amunonzwa achitaurwa nendebele ndinenge ndatranslata. Ma-billboards amwe mamwe amunotoona muroad anenge atranslatewa neni. Chipo chikuru chinofanira kuramba chichisakurirwa. Chipo chikuru chinofanira kuramba chichikupa rupfavo. It's very humbling. Yes. Kunge Mwari vakakupa zvipo zvakadaro, nekuti marudzi edu iwayaya tinofanira kuadzidza. Mina nyadhobha handinyatsozvochidendemura asi ndinombotaura chindevere ichocho, nekuti ndiyo vavariro yangu yekuti mitauro yedu iyoyi, kana chiri chindau, kana chiri chivenda, kana chiri ndizvo zvatiri. Ngatizvikurudzirei vanhu vagoziva kuti tiriko. Kuno kune manama. Imi munokwana sei, munopinda sei mumanama? Ndinonyora script remanama. The last 4 years, 5 years ndainyora script remanama. Saka zvese zvinenge zvichitaurwa nemapresenter, zvese zvinotaurwa neMC ndinenge ndazvinyora ndini. And then ndozoita inonzi vamwe vanoiti the voice of God, asi inini handifariri kushandisa term iyoyo nekuti unenge wakuzvienzanisa naMwari. I don't think that makes a lot of sense. Asi ndinoita voice over throughout the show, kuitira kuti pasaiteka nosimboona pama-events MC anoshayikira dzimwe nguva zvekutaura. Anenge kana ashaya zvekuita zvekutaura MC anenge akutaura dry jokes. Zvamunoshambuka kuti zvavari kuseka vega, zvavari kuseka vega vanenge vashaya. Saka uri ipapo ndoda kubva ndabvunza kuti sei zvakakosha kuti munhu ange aine chimwe chinhu chokurwira, kuti kana akataura zvake, noti kuna vamwe vane zvipo zvokungotaura. Ini nguva zhinji handiwanzobata zvekubata, asi zvakangonaka kunge wakachibata. Nekuti sei zvichikosha? Zvakakosha kuitira kuti tisaite magaps iwayo paevent. Musatange kutaura zvinhu zvisina basa. Zvakaitika pane imwe event hombe futi zvakaitika izvozvo, vakatanga kuti aiwa tichada. Ngaanyorerwe munhu zvokutaura, kana anogona kuzongotaura presentation yake yezita kana kuti zvaanoita, asi zvaavinga ngaanyorerwe, kuitira kuti tisagumbure vanhu toziva kuti zvataurwa ndizvo. Mashoko makukutu echenjedzo, nekuti kana munhu aunganirwa ari pamberi pevanhu anorasika. Kune mumwe ndakamboona akaenda achibva kuma tikati nhasi tinondakidzwa pano, step iyi ndeyeupenyu. Asvika ipapanza vanhu vakapedzisira vakuimba rwiyo panga pasati pakufanira kuti paimbwe. Saka pari kutaurwa pano kuti zvakangonaka kunge uine zvakanyorwa, zvakangonaka kunge uine zvauri kuteedzera, nekuti mutambo nemutambo une chimiswa chacho. Kana iri nyaya yekuti tiri kutaura nyaya yevana, ndo yatiri kuzongotaura ipapo, dzingapinde dzakasiyana siyana, asi hatidi kurasika. Kana ichinge iri nyaya yekuti imharidzo, ngaiperere mumharidzo, kwete kuzoimba kashiri pamutapo, imi muchifanira kunge muchiimba karwiyo kenhingi kechechi. Vakanzarwa vamwe izvo zvekunyorwa zvatiri kutaura ipapa hatisi kurasika, vakanzi tipeiwo kakorasi, nokuti vanga vasina kunyora. Zvikanzi kashiri pamutipo, zvikanzi aiwa tiri muchechi. Handiti uri kuzoona dzinodai vanga vakauya vakanyora karwiyo kavo kechechi kako, vangadai vakangoti debo. Handiri zvedu. Ndiri kuona kuti mugore ra2022
iwewe wakadirector debut with 52 episodes of a daily telenovela on DSTV. Excitement yamunayo ndo yatanga tinayo. Ndikunzwako kunge ndichabitidzwa. This is good. This is good. Zvakanaka izvi. Zvakanaka. Nechindeveri tinoti kuri kana zvanyaya kunakisa. Kuhle kakhulu. Kuhle kakhulu. Kuyancomeka. Kumanaka. Andei taura zvako. Zvebe zvafamba sei? Producer once again, because producer iziva zvaida. Akaunganidza vanhu vake vanga vaine chipo, vanga vaine passion yokuzviita. Zvokuti patakatanga kufilma taisaziva kuti 3K TV ichavhurwa. Ndo pazvakatangira. Takangoita ma-episodes edu tichifunga kuti aiwa, tiri kufamba nenyaya yedu. Patichaiendesa hatisi kunyatsoziva. DSTV ikabati aiwa, tane 3 ma-new channels ari kuuya muZimbabwe. Tiri kuda ma-flagship programs. Ma-programs ekuti station inenge ichidada nayo kuti aiwa iyi ndeyedu. Tikati isusu tinayo. Mashoko akanaka, mashoko makukutu. Izvozvo ndabva ndaona kushanda kwakanaka. Nekuti kana vamwe vasingashande vasiri kuziva pazviri kuenda avaise moyo wese unzi zvangonzi zviitwe asi zvinoda kuiswa papiko zvongoitwa pano zvongodi zvino zvakazobva zvanzi kwabva kwadai imimi zvinhu zvenyu manga makazviita kaka. Chidzidzo chiri pano ndechekuti kana makumbirwa kuita chinhu itai nemoyo. Kana mada kuita chinhu gadzirai makaperera nekuti hamuzive kwachinoenda, hamuzive kuti chinozosumudzwa kusvika kupi. Saka nguva dzose gara wakagadzirira kuita zvinhu zvakanaka. Ngatimbopindai pasimi. Ndiri kuziva kuti zvakawanda. Simi. Makaita isusu tichiri vasikana kanguva yedu once upon a time. Tichiri vasikana vaiti kana wanosangana nebhei yako ndo pamaiti maenda kusimi. Handizoti mazano makuti chii. Ndadzidza maiweka. Yanga iri big deal ka. Simi. Yanga isingaiti. Aiwa ndadzidza. Simi ifilm ratakagadzira neshamwari dzangu nemune murume wangu as well. It focused on ma-effects e-COVID-19 lockdown chaiyo zvayakaita kune vanhu especially vechidiki vairarama ne-HIV and AIDS. Saka taida kugadzira chinhu chokuti mwana wechidiki anochiona wofarira kuchiona asina kufunga kuti nderimwe drama re-AIDS because ndo zviri kuitika and then unfortunately information iri kutorasika. Message iri very important haisi kubuda nekuti vanhu vari kungoti aiwa zvakagadzirwa zvakafanana. Saka Simi itori movie ine dance mukati. Wakaritarisa ukadzima volume hautombonzi kuti hautombooni kuti ine chekuita ne-AIDS. Hautombooni kuti ine theme ye-HIV mukati and yet that is such an important theme nekuti ma-statistics ari kutiratidza kuti tofanira kugara tichitaura nezvazvo kuti tiwane at least a population isina HIV ne-AIDS. Ungwaru wakanakisa, uchenjeri unobatsira. Munoziva kuti kana kafukidziro kezvinhu yatingati tikabwereka kana kuti izwi packaging inotaura zvakawanda, inodzidzisa zvakawanda nekuti dzimwe nguva chimwe chinhu unobva wangotya kuti ukatarisa kudai kuona chine mabhonzo sezvamboitwa kudhara ka waibva waona paine skeleton paine chi munhu aibva angoziva kuti nyaya iri pano haina kunaka. Asi kana zvaakuitwa mumutambo, zvaakuitwa mukufara, zvaakuitwa mukudzidzisa kunoyevedza, tinokutendai neuchenjeri wakadaro iwowo. Handizivi kuti zvinhu zvedu zvazvakawanda kudai pane zvimwe here pamwe zvandotadza kusvika chidaka chako chaunonyatsonzwa chatingati passion pachirungu chiri papi nekuti ndaona wakadengezera zvakawanda. Zviri pese here kana kuti ndo mazvarirwo ndo masikirwo ndobva ndakubvunza iri mubvunzo muviri kusenza nechibaya mwoyo chako murume wako zvinodii kusenza nababa. Munomboti mukati gadzire here mombotenderera monotsvoda baba mombodi ayo kundizvozvo
no encouragement yacho ndizvozvo chaizvo nekuti chinhu chakatikoshera isusu takatoona kuti separation of roles is important. Saka kana tichisvika toti tiri kudirector pataka director ndini director iye angari behind the camera, ipapo anotonzwa neni kuti ndiri kuda kuti vaite sei, vafambe sei, kuti nyasha amire papi. But kana tamuedit, kala ndiye anotodetermina kuti aiwa ndo kala ndiri kuda, scene iyi ndoziva kuti iwe wanga wati iwe apa, but ndakutoda kuti iwe nechekunoko. Saka ndinotomusiya, tinotoita senge ari mune imwe imba, ndinotomusiya woita zvaanofanirwa kuita. Saka tinotongoseparate mabasa. Parangu parogumira rake rinotanga ndokuti paite runyararo. Vadikani chakanaka mukaka urungwe. Chisikana chiri pano chiri kundiwanza mafuta nekuti unoziva kana uri kufadzwa nezviri kuitwa nemunhu unoramba uchingofara kuti ndizvo chokwadi here, ndiyo nyika yamangwana here, ndiyo Zimbabwe here, nekuti kune vamwe vatinombosangana navo uko vaunofunga kuti ndiyo nyika yamangwana here iyoyo vakasitika. Asi kana ukaona paine vamwe vana vakadai zvinofadza. Ndaida kumbonzwa nenyaya voice over conference nedzimwe nyika dzakadaro dziri muAfrica nekunzoko, unenge uchibatei nokuti chiringazuva chiya chakukwikwidzana nesu. Simi movie yamambotaura yakatoscreenwa mu 17 countries worldwide. International AIDS conference ikatotidedza last year kuti aiwa uyai tingaratidze film renyu musipo. Saka uyai kuitira kuti mukwanise kupindurawo mibvunzo inenge iripo yokuti pane perception iri very bad when it comes to Africa nenyaya dze-HIV and AIDS and how we are handling it. Vanofunga kuti inobikwa kuno. Vanofunga kuti inobikwa kuno. Apa isusu we are actually handling it much better. Chaizvo. Chero COVID we handled it much better than my countries ari kunze. Saka inini pandinoenda pakunze chinenge chiri chishuviro changu kuti vanhu vaone Zimbabwe yakanaka. Vazive kuti inzvimbo ine progress, ine development, inzvimbo ine entertainment yeunyanzvi zvokuti vanhu vanotoona kuti aiwa it belongs on a world stage. Ndosaka tiri in 17 countries. Voice over conference ndakatoenda ikoko kunotaura nenhau yekuita voice over, kutraina vanhu, chero live announcing yatinoita kumanama iyoyoyo voice over kuti munodirecta sei voices enyu. Ndabatwa mwanangu, ndabatwa 17 countries zvichibva kuno kuZimbabwe. Aiwa kanai vadiwa tariri nevatereri, Zimbabwe ngatiisumudzei, Zimbabwe ngatiipemberere, ngatidadei nekuva maZimbabwenzi. Hakuna musha usina gonzo, nekuti mukangoona gonzo machiti kune makonzo kune chi. Ava vari kuita mabasa anoshamisa mukati menyika yeZimbabwe. Ndine mibvunzo miviri yandisingagone kupedza chirongwa ndisina kubvunza. Wambonzwa ndichitaura kuti ndinofara kana ndichiona vana vemhando yenyu, tinoona kuti aiwa takanyatsozvara apa. Asi kune vamwe vana vari kutirwadza, vafananawo nedzimwe nyika dzinotipoteredza. Unofungeiko nenyaya yemadrugs inorwadza kudai Charlene? Inyaya inorwadza zvisingaiti. Zvokuti inotoda kuti tibatanewo pachedu. Tione kuti tinovabatsira sei, tinobatsirana sei. Nekuti hazvisi kuitika mumba mako hazvireve kuti it should not affect you. Saka paunogona ipapopo, whether it's kubasa or kumba kwako, let's find a way kuti tikwanise kubatsirana kuti nyaya iyi imbomira. Ndizvozvo. Asi pfungwa dzavanomboita vamwe kuti hanzi kana ukange waita madrugs zviri kukunetsa zvinokusiya. Hey. Akusi kupenga here. Zvinodzoka wani kana waita sober anti zvinodzoka. Zvinodzoka. So it doesn't help anything. It's better kuti tiwane nzvimbo yekudila nedepression and stop sweeping it under the carpet. Let's deal with my issues. Akatarisana nevana vechidiki. Ndo zvinhu zviri kutovaita kuti vaite se vatsvage madrugs. Mashoko akanaka ekuti madrugs pasi nawo. Madrugs haana chaanobatsira. Kana waridya, kana warinwa, kana warifema, kana kuriputa, unobepura zvinoreva kuti rinopera. Kana rapera odzoka pawambobva paya. Konyaya yesocial media ndinogara pamuenzaniswa kuti inenge munondo, inenge sword, kuti kumwe kunocheka zvakanaka, kumwe kunocheka ioneona kuti chii chakanakira nokuipira social media. Yakanakira kuti yato create a global community.
saka izvezvi vanhu vekumhiri vari kutoziva kuti kune chakati chiri kuitika kuZimbabwe. Asi akatoipira kuti kutori nema-false pretenses anotokonzeresa depression iri kutofeeda into drug taking yatiri kutaura nezvayo iyi. Saka zvakanaka kuti everything that we do we take it in moderation. Wotongozviona kuti paunoishandisa social media yacho, do it in moderation. Mashoko akanaka, mashoko echenjedzo yekuti kana taenda pasocial media ngatinyatsofungai kuti tainge, nekuti ipapo ndo patiri kurwadzisa vamwe vanhu vofunga kuti vaite zvimwe zvinhu. Ndinoda kukutenda, ndinoda kuti Mwari varopafadze basa rako raunoita nemurume wako. Rambai makamirira maZimbabwe, rambai muchidadisa. Kuno ndiko kumusha kwedu, tinganoshava, tinganoenda kupi, asi tinongoramba tadzoka kuno kumusha. Mwari varopafadze basa renyu. Vadikani munoziva kana toita zvinoendeka ka, hatigoni kupedza tisina kutenda dandemutande, nokuti ndo vatipa masaisai ekuti titandadzane nepasi rose. Tinotenda zvakare vakativakira musha iwoyo, Wamambo Space Creatives vakatipa musha iwowo. Zvakadii kusangana zvakare svondo rinouya pachikuva chimwe chetecho. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba, chatsuka chikakwata.